Papa Isabel paka mu studio ndedzipi dzimwe dzenyaya dzamakabatira kamuri yeZimbabwe nhasi muchirongwa Boshongora segment naibosho icho kwadi muri yeZimbabwe ndakadzibata ndati ndakadzipakata muri yeZimbabwe kutaura kuno ndine nyaya muri yeZimbabwe yekunonziko kunyazura village 7 kunyadzonya ward 30 chief Chimombe kune murume akaponda mukadzi nezuro kurova neshamu kusvika mukadzi afa kutaura kuno kwata mutumbi mapurisa asvika mutumbi usati watakurwa asi iyo mondi izhi mapurisa vaibata ari maoko mapurisa hey chiko zvakaoma mukoma KB zvakaoma kuti vanhu shuwa vangaita zvakadaro here kuponda munhukadzi waunogara naye kwenguva refu semukadzi wako ndine nyaya muri yeZimbabwe yandinayo yemwana akaba mengo akakwira mumuti achinotora mengo kudaro mbuya vepamba panokunzwa kuti mumuti mune munhu sikazi ndiwanikwa iwe ndianikwa ari mumuti wamubulanga vagubo sikazi ndine gogo mwana wani mwana wekwanhengi kochi ndane nzara gogo saka ndatirega ndimbodi ndibotema mengo sikazi waregere kundudza buruka chitora iyoyo nayo ndokubva aenda zvakaitika zvacho mushure mokuenda nemengo hai iripo pano nine update nyaya yekwachifika Zangarare muri yeZimbabwe yatakataura isusu kunonzi kwachifika Zangarare kamuchengi village kuri kukaroi ihurungwe iyo yemwana anga achigara kumba kwa mbuya amai vaamai aipiwa mapiritsi epachirongwa yes takapedzisira tichiti mwana achazodzokera kureview kuti anoonekwa kuti mapiritsi aishandiswa ane urwere here nokuti amai vake pavakambara angasipo paurwere kuanga achibwire mapiritsi uyezve mapiritsi aya haana chaakasiya here mumuviri wake akaenda kureview pane zvakabuda pane zviripo ndo zviripo Zimbabwe yamirira Zimbabwe iruda kakunzwa kuti zvakazofamba sei ndine update mukoma KB yachibage chinyoro chakadonedzwa nechikomba mukadzi achibvaona kuti beyond deep down beyond deep down beyond deep down oh beyond deep down beyond deep down beyond deep down yemeni varoi havana piro mumba iwe yechibage chinyoro iya ndiyo kaye murume akazoziva kuti mudzimai wake ane chikomba uye ane pamuviri pechikomba icho kwadi icho mukoma KB vakaenda kumba kwechikomba chikomba chikachedzera kuti I'm ready uya unze mudzimai wangu uya paya takataura nyaya yekuti angasina mukadzi aivikiridza anga nemudzimai anaye nemhuri zvakazonoitika ikoko vakadzi vachada kubata Bosho vachada kubata baba Isabel Washington marimira kuti vasvitse nyaya kuchimuti munobatika sei icho kwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata ndati ndine namba dzisina chipomerwa namba dzisinganyadzise namba dzinobatika nekuroveka nekupinda pasina nguva idzi namba idzi muri yeZimbabwe munodzifona asi musashandisa private number nokuti kana pane mashoko atasiya andikwanisi kudzoka ndinosara ndine mabviraviri ekuda nyaya iyi asi ndisingakwanisi kukubatai nokuda kwenetwork zvinogona kuramba 1 2 musafona muchiti ndepi zvakamira sei mukanzwa kuti ndine Bosho itotsudzirai itopfapfaidzai kuti foni yakamirirwa nevakawanda 3 ndati kana muchifunga kuti pane zvamunoda kwandiri tangai matora bhopoinji nebepa mofona makabata bhopoinji nebepa kana ndichiziva ndaakutoshedzera maakutonyora kwete kuzotsvaga bhopoinji takahenga foni vamwe vakamirira kupinda panhepfenyuro aiwa ichaise kudaro muri yeZimbabwe vanoda kundibata panhamba idzi munondibata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 muri yeZimbabwe asi musadzibhipa
tinotenda baba Isabel vari kunyudza gejo manje mushure mekumbonzwa kambo kano kubva mati kudini kwa baba Isabel tujaiviro ndito anorova right unavadzikira pasi wapfupikira asine gaga hota kota avasine gaga landlady my pleasure vana gogompofu ndo dzavo kaidzi chimuti chine vanhu vacho chimuti National FM maikanavete Susan nenhunzi wakapaka gogomusisi tinotenda nevamwe vese vanoteerera vasingade kutaurwa mazita avo vanenge vangurika kuseri vakachibata kuti dzvi aiwa tinokutendai nekusarudzwa pamwe chete nekutsigira National FM the whole nation on one station. Tisu tine chikunyana, tisu tine chimuti. Hapana chidindo Joshua pow rikiti vo chipinga to dadama nthawe ziri kudiana 4 minutes past 10 nyudza ikejo chokwadi muri Zimbabwe nerimo ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsutsura dziri kuitika matima nawose nyika ino muri Zimbabwe tinozwa chinenge chakabatwa chiri mukati mekufamba nacho rega ndikoshivedzera muri Zimbabwe kuti paka nyazura chekunyazura chiri kuti kudini nyazura kunoshevedzwa kuti iwo kunyadzonya chifi chimombe ward 7 ward 30 village 7 good right mukoma KB inzwa nyaya yetika ndiye kuti kune murume anogara nemukadzi wake murume uyu akamboita madzimai maviri mukadzi mumwe akaenda asi iko zvinozokasara nemukadzi 1 mukadzi 1 asara kudaro mukadzi uyu ndiye aripo pamba murume anototi munhu wanotoremisana naye achidzuka pamba achiita zvinhu zvake mukadzi akasara pamba ine vana baba vakaenda kwavakanga vakaenda kunonzi zuva iri kune zvaitotambiriswa anenge maimpulse kwaakaenda kabuda akaenda kudoro achibva adzoka akasvika pamba asvika pamba achibva tikumudzimai wake sei musina kundisweresa murume akabva pamba achienda kwanga kune zvimwe zvirongwa yechokwadi adzoka achibva kumudzimai sei musina kundisweresa ichokwadi ichocho achipedza kudaro mudzimai ndio pakadavira achitizo ndinokusweresai sei musati magara pasi murume tutanga ipapapo kurova mukadzi achirova mukadzi nedzishambu kuita sei svika vana vaudza vanhu mukadzi kusvika afa nyaya iyi kuti yakaitika yakazenge yakutaurwa neumwe mwana ari pakati pevamwe vanhu kuti ndosvakaita dhedhi pavakasvika nezuro vakabvunza bai kuti sei musina kundisweresa mai vakadavira vachiti iwo ndingakusweresai sei magara pasi zvikanzi musi wakati zvakare pataifanira kuenda kunorima hauna kuuya nemombe mudzimai ndiye angachipiwa mhosva yekuti haana kuuya nemombe ndobva tanga kuruwa mukadzi kusvika mukadzi aita sei mukadzi afa but vagari vemunzvimbo vakwanisa kubata murume uyu pamwe chete nemapurisa akwanisa kupinda mumaoko emapurisa tambira tinzwa kuti izvozvo mutumbo wangasati wabvisa chanzwa tiko zvinonzi wabviswa here waendeswa mukati menzvimbo yaanofanira kuendeswa here sekumochari asi Zimbabwe zvinorwadza zvinosuwisa kuti munhu akaitirwa vana nemukadzi waakaroora achiti ndiye wandinoda anosvika pakurova kusvika pakuponda handizivi kuti marangiro api anopfuudza mweya wemunhu kuubvisa panyika vanga vane mhuri yakakura sei vanga vanokwana kuita ivo 4 1 akashaika kukasara 1 3 right baba Isabel munofunga kuti murume akarovera mudzimai nyaya yokuti sei usina kundisweresa pane chimwe chidzidzo chandaona mukoma KB ndechekuti vanhu kana vachirarama mukati menyika ino hama neshamwari vagarisane semurume nemukadzi baba nevana kana mune nyaya yamaitirana itai kuti nyaya ipere ibude itaurike rega kuchengeta chigumbu nokuti ucharamba uchiaccumulate ichokwadi musi umwe chete waunobesta waunoputika yes ndipo uchanzwa kuti munhu aurayira munhu kuti wandiridzira tsama uri nqa ukaforesa kuti tsama iyoyo inenge yakaberekwa nezvakawanda kumashure saka ndozviri kuratidza kuti murume uyu anogona kunge angaine dzimwe nyaya asi zvakazobatanidzwa zuva iri kusvika ruwa mukadzi akafa tinotiri mapurisa vabata mhondi but apedza upenyu hwomwe munhu nematambudziko ita 20 minutes past 10 ndio pafika nthawe pari manji baba Isabel mune chimwere chamungade kutsudzura tobva tangotora kanhare dzevateerere manyama kamwe chete ichokwadi muri Zimbabwe ndiri mukati mekufamba nekubvabvadza nekutsudzura dziri kuitika matima nawose nyika ino Zimbabwe ndakataura nyaya yekuti izvo mukati menzvimbo inonzi iyo Kazankaroi Kazangarare Kamuchengi village chifi Kazangarare kuri kukaroi kune murume akaroora mukadzi wake vachibva varambana
varamba nekudaro vakaita mwana wavo 1. Mwana uyu akaenda kunogara kumba kwa mbuya amai vake ari mwanasikana 8 years kuberekwa. Aenda kudaro amai vemwana uyu vane vana vanokuda kuita 5. Vana ava vese vari pamba paamai vavo, ende ava vana ava vese mumwe nemumwe ana baba vake. Iko zvinozvo amai vatori neimwe nzvimbo yavari kugara, havasi kugara kukaroi kunova ndo kune vana vavo. Aiwa vana vanoti kana vachinge vaita vana vanonopa amai vavo kumba kwavo, vanogara nagogo. Inzwai Zimbabwe. Zvadaro mwana uyu paakaendeswa kumba kwa mbuya vake akanosanganawo nevakoma vake nanasisi vake vanove amai vababa vake, but vasiri amai vababa vake, nekuti amai vakaita vana vanonesa kwa gogo. Ndokubva vanogara ikoko. So kune hanzvadzi yake mwana uyu, mwana wa amai vake asiri mwana wa baba, atoriwo nemukadzi wake anogara pamba pambuya apa. Ndiye akabata mwana uyu chibharo, achibata sisi wake ane 8 years idzodzo. Mwana akabatwa ne8 years nemunhu atori nemukadzi wake. Mukadzi wemurume uyu aitori nepamuviri, abata mwana uyu. Baba vakabata mwana uyu vange vari pachirongwa vanongwa mapiritsi. Zvadaro wabata mwana uyu, mwana achibvaudza gogo vake, gogo, mbuya, onai zvandaitwa. Haachagoni kugeza, haachagoni kufamba. Ndokubva zvabuda pachina kuti mwana uyu akabatwa chibharo. Wabotiwa nani na bhuti hanzvadzi yake, mwana wa amai vake. Zvikanzi nagogo, hazvitauri. Nenyaya yekuti vaziva kuti munhu amubata ari pachirongwa havana kuda kushandisa chipatara, ndokungomira nemwana vachimura zvavaitira nemwana kuitira kuti maronda apore. Ndobva vagara pasi nemuzukuru wavo, mwana wavo anova ndiye muzukuru akabata sisi vake chibharo. Zvikanzi ona kuti pachirongwa kayo kuda kuti mwana tukanganisika kauyo ngatishandise mapirisi, andinoshandisa mapirisi. Saka mapirisi ako iwawo uchipa mwana. Hanzvadzi ndo yaenda kuchipatara ichinotora mapirisi ayo iwawo ichipawo nemwana. Baba Isabero, mbuya vakuchiudza mwana, zvikanzi mapirisi aya ndiye Buhazia. Mwana achibva azochemera zvikanzi veduwe kuna teti vake, baba vavo vakarora mumukadzi achibva kwasotora namainini, zvikanzi veduwe dai mambonitora holije ndiwe ikoko, kunoko ndinofudziswa mombe, ndinoenda musango, mabasa andinoshandiswa akanyasa dzimwe wandikauya ikoko ndingazororewa. Ndokubva vapa pressure, mwana achibva auya. Mwana uya kuna mainini akagamuchidza mwana ava mainini, akagamuchidza achivapa nemapirisi aya. Zvikanzi mapirisi aka ndebhiozia. Ava vakaona mapirisi aya vanobvunza mwana, unorwara chirwere chebhiozia here? Zvikanzi aya kumapirisi aya, zvikanzi everyday ndinomamwa, ndakazofana kumamwa nguva yakati. Ava vachibva vaenda kuna chiremba umwe anoziva ari padhuze anoshandira muna chimwe chipatara chihombe. Zvikanzi ndiye mwana upi akasvera vakadaro here? Endai kumapurisa. Ndofaenda kumapurisa. Pakaenda kumapurisa ndo pakatanga kuitwa nyaya iyi, kusvika kwanzi mwana ngaendeswe kuchipatara anoteswa. Mwana ndo pakanoteswa kuti mapirisi ana zvakakonzeresa paari here, ndobva vatesa. Pavakatesa pekutanga mwana akabuda negative kuti ana chirwere ichi. Mapirisi akanzi ngamasiye, uye zvemapirisi aya haana chakakonzeresa, but ngaadzoke kureview. Mwana akazodzokera kureview ndokusaka ndadzoka nenyaya ichi. Mwana achidzokera kureview ndobvanzi positive, anofanira kuenda pachirongwa. But nyaya yakachienda kumapurisa nokuti mwana chichaura iwewe chichakaitika. Zvikanzi hanzvadzi yangu nengi mwana wa mama ane mukadzi wake angane pamuviri ndiye akandibata baba, andibata chibharo. Ndobva ndaudza gogo, gogo ndo vakazogara pasi nehanzvadzi yangu tikati sezvo vachimwa mapirisi vari pachirongwa, saka mapirisi anani chimwe aya ndiye hanzvadzi yangu yavanoshandisawo. Iwo pamukadzi wavo anga akazvitakura akatoitawo mwana achibva afa. So baba vemwana namainini ndokunzwa nyaya iyi, ndokudzoka zvikanzi akambobatsirika pamhemenyenyuro. Nyaya iyi toita sei? Baba vachibva vati indiwo nokuda kuti ndaziva kuti mukadzi wandakaroora ndikaita naye mwana uyu akamboita vana nokuna 5 kusanganisira wangu, kwese kwakaenda aita mwana 1 andichagutsikana. Dzimwe dzenguva mwana uyu zvakare haazi wangu, ndanotanga ndoita madna test yemwana uyu nyakuvandwa chibharo wacho.
vatanga mbuita waba DNA test ndezoenderera mberi ndaona shoko kuti mwana ndiwani ndewangu but shoko rawo rinoti zvataziva nyaya iyi zvaitaurwa nemwana mamiriro ayo kuti mbuya nehanzvadzi yake vanoziva nyaya iyi. Kana takuenda kunoripota tinofanira kuripota kupi 1 uye tichiripotera ani nani. Saka izvozvi mwana uyu pakaenda kunoteswa kwekutanga zvakanzi negative, yes, akadzokera kureview akanzi positive. Ane makore mangani? Ane 9 years. Akabatwa ane 8 years. Mbuya pawakaziva kuti muzukuru abatwa nemuzukuru, yes, vakangovhara nyaya vakati iwewe muzukuru komana ipa muzukuru uyu mapiritsa unoshandisa ene kuti wamubata handitika zvanga zviri pauri pamwe wapa mwana wechirwere. Saka tichaenda kuchipatara, tikaenda kuchipatara iwewe uchabatwa. Saka ngatipedze nyaya panapa, shandisa mapiritsi ako nehanzvadzi yako. 0713938538 kana 0789600748 tinzwa kuti ndiani ari pantedwe. Gogo vakavigiridza nyaya. Mwana mushure mekubatwa chibharo dai akamhanyiswa kuchipatara aifanira kakuwana rubatsiro raifanira kakuwana pamwe izvozvi asiri positive. Ende vanototi mahours akadai so mwana ngamanye pachipatara anokwanisa kubatsirwa. Kabvataniko kanyumbo kacho mukudze mukombe japresa kanyumbo ndokanchema kuti ruzhowa kuti anochigwinhere musi wa 31 December 2025 ingaite song of the year. Ameno karegai katione kuti zvinenge zvakamira sei nokuda kwekuti pane dzimwe nziyo dzakanetsa baba Isabel, dzimwe nziyo dzakapisa muna 2025. Kunogona kuda dzimwe dzakanyarara ipapo dzakamirira kungobuda pakuruwa tambo. Hapana kumira zvakanaka. Mukana wekuti uvhotereka muimbi unofunga kuti akapfafaidza, akatsudzura, akakwapaidza kanziyo yakakudekedza muna 2025 then ndiwo dzicharohwa musi wa 31 December tichipinda musi wa 1 January 2026. Papa Isabel fafaidza ichimwe tinzwe. Icho kwa dembo ya Zimbabwe ndine moti mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsudzura tiri kuitika matima nawo senyika ino tinoziva chimuti munenge pakabata muri ya Zimbabwe muri mukati mekufamba nacho chikonzero charemera dzinza paka rusape zvekwa rusape zviri kuti kudini. Ndakataura kuti handende ndongodzoka handitendere kupinda mudzimbo ndongodzoka dzakashata nedzakaipa dzese inyaya makoni ndapindira marusape muri ya Zimbabwe. Kune murume akaroora mukadzi ndokubva aita vana vanokwana kuita ivo vashanu 5. Okay. Mukadzi murume ane basa raanoshanda achienda achiita zvinhu zvake, mukadzi achigara kumusha achifudza mombe, achitopinda musango vanga vane mombe dzinodarika 20 achifudza mombe dzake semurume ari kumirira mukadzi wake. Ndokubva vakaimba yavo 7 rooms. Wow. Vari mukati mekugara kudaro murume ndokungotera kuti haiwa handichakudiwe. Ende murume uyu akatomboita mumwe mukadzi akaita vamwe vana, aita mukadzi nevamwe vana. Murume ndokutaka kutengesa mombe dzimwe achipa vana vemukadzi wakasiyana naye. Ava vana vemukadzi wainaye havana chavakapiwa kusvika mombe dzidzi dzapera. Murume achibvukadzi achibva aenda kuti matare dzimosva une zvandiri kuitwa izvi. Ikanzi nyaya inofanira kuti ende kukoti ichionekwa zvairi. Saka izvezvi murume achibva aenda kumatare edzimosva vanhu vakachata aenda kumatare edzimosva ndokubva vanodambura muchato. Mukadzi asiko, murume ari ega adambura muchato kudaro. Murume achibva senda madamburirwo akaita muchato pafoni yemwana kunzi tumira amai vako. Okay. Amai vachibva tumirwa nemwana kuti ndanzi ndikutumirei muchato hapachisina, saka muchadiwe pamba hapaisina mombe yenyu, imba yakutengeswa. Ndobva vaenda kumatare edzimosva. Vanoti tiri matare edzimosva ndakaona mapurisa nevamwe vanhu ipapo vakanga vaita nyaya vachingomhanya vachipindana. Ndakangonzwena kunzi zita renyu rashezwa hamuna kudayira. Saka mune mhosva.
saka amai vari kubvunza vachiti Zimbabwe ndogona kunge ndisingazivi mutemo. Muchato unodamburwa sei kana makachata? Okay. Murume akutengesa imba, murume akutengesa mombe dzimwe ari kupa vana vemukadzi wakambogara naye, asi kutengwa kwadzo nezvakaitika zvese zvakaitika neni ndindaifudza mombe ndiri musango. Mukadzi murume basa rake aende kana kumunda, ndidhiraivha anenge chitori kubasa. Mudzimai ndiye anenge achiita zvese. Nhasi ndiyari kudzikwa panze kuti handichakudi, hausi type yangu. Mombe dzakutengeswa, dzimwe dzichipiwa vana vemukadzi ex-wife. Iye mudzimai uyu ane mhuri yakura sei nemurume? Vana 5, pavana 5 vese ari kunzi nevana vako zvese. Handisi kudai ndizvinhu zvangu ambati, asi ndiyakashenda nevana avo. Vanga vane muchato. Vakaenda kudare redzimhosva ripi? Ndio pasina kuti dare redzimhosva rakaenda ndiripi, but vakati ndakaenda ndikangonzi tumirwa message kunzi muchato waita sei. Pavakaenda mudzimai paakaenda kudare redzimhosva akasvika achiti kudini? Akagara vachimirira kuti vachishevedzwa. Akauzi kwakazouya munhu akachingoti mashevedzwa serenyu hamuna kudayira rovai pasi. Zvamakatumirwa ndizvo. Okay. So mushure mekunge baba vaenda kudare redzimhosva vanodamburisa muchato, vachibva vatumira mwana kuti tumira amai vako. Mwana akatumirwa mwana upi? Mwana wamai vava. Okay. Ivava mai wake naamai vava ndiye wakatumira mfoni kuti tumira mai vako. Mai vari kuona mfoni muri kuratidza kuti muchato wakadi. Asi muchato wangu wakabvarurwa ndokudamburwa kwacho. Aiwa mbese aminoti kudambura muchato vachiti vanenge vaenda kumatare edzimhosva pane zvinenge zvakanyorwa ipapo ndo zvakanzi tumira chi amai vako. Saka amai mushure mekuwana message kubva kumwana vakazoenda kumatare edzimhosva futi vachinonyunyuta zvikanzi kudini? Ndipo vakanzi izvo mashedzwa zita asi hamuna kudavira. Saka zvamakaona zvakanyorwa izvozvo ndizvozvo. Saka pavakasvika mai vakasvika pano, mai vanoti ivo ndeipi imwe nzira yamunoziva kuti ndiende kuna amai first lady Dr. Auxilia Mnangagwa. Kwanzi ndokwandikuda kuenda, ndinochema semwanasikana, handina kuramba imba, ndakashanda nesimba rangu. Ndizvo here kuti ndinomuka ndichingonzi hauchisiri wezera rangu, hauchisiri weklasi yangu, mombe ngadzitengeswe, ini nevana vangu zvese nemba ngaitengeswe. Endi vanoti ivo imba yekuvaka kwayo ndina ndiri dhakabhoyi ndichimhanya dhaka richikanywa. Meseji yakatumirwa amai ava ichibva kumwana zvinzi muchato wadamburwa yanga ikanzi kudini baba Isabel? Ndo yatiri kuda kuti vataure vega mukoma kepe, regai vatitumire izvezvi. Handichaivoni mufoni mangu ka vatitumire message. Ngavatitumire ka message tiverenge kumhuri yeZimbabwe, tikwaniseka kubata vanoziva maadvocates vanoziva nezvemutemo vatiudze kuti zvinofambiswa sei. 0713938538. Baba Isabel, vazhinji vateereri vari kushedzera kakuti gogo nemuzukuru komana uyo ngavasungwe vese. Ichokwadi icho vakakanganisa upenyu hwemwana. Chero nendinozvitsigira izvo. Hakuna zvakadaro. So vabereki vari kupi vabereki vemwana uyu? Vatori nemwe mhuri. Baba vakatorora mumwe mukadzi. Amai havana kuroorwa. Vane kwavariwo havana kuroorwa. Okay. So mwana izvozvo ari kupi? Mwana ari kuna baba vake chaivo ikosinoso. Kune vantu vakazobuda nyaya ishi. Ndokwakazobudira nyaya. Ichokwadi. So baba unofanira kuenda kunoripota kumapurisa. Wobva wodzwa kuti wotora matanho api? Baba endai kumapurisa ari pedyo nokuti makatomboenda kumapurisa zvikanzi mwana ngaende kunoongororwa. Isa zvino zvabuda musarudzo. Endai nazvo. Dzokerai kumapurisa ikoko vachakudzai kuti mamiriro akaita nyaya, torai matanho akati kuitira kuti muzukuru komana uyu nagogo vanofanira kubatwa. Ndio imwe chete ya nezuru iyai yekuti mwana akauraya mwana wake baba vakaviga shamu kukaguma kwanzi baba nemwana zvese mukati. Ndizvozvo regai timbotengesa kakuitira kuti tikwaniseka kubhadhara marenzi. Tiri kuitika matimba navasea nyika yino muri yeZimbabwe musoro woshoka nemubhaibheri urimo. Rega ndirive nechitizo ndakadzibata pasi pona nhasi muri yeZimbabwe paka ndakapindira
munzvimbo yemondoro muna amai vane makore anokwana kuita iwo 52 years, vane vanokwana kuita vatatu vakaroorwa vane musha wavo, amai vakarwara zvokudoda kusvika pedyo nerufu, asi amai ava vane kereke yavanonamata, vakauya vakanamatirwa vakati ndokumbira mugondi kugaridzira vanhu pane zvandoda kupupura, kana ndichifa ndife njira yangu ikaita sei yakachena. Washimoni Bilipo wakachiwe pakebiriki asha. Vanhu vanga vachinzi ngavaunganidzwe neveukama. Okay. Asi vakataka kuudzwa nyaya iyi vanhu vakauya kuzvinamatsira vekereke. Mukati mekereke komune dzimwe hama ndokubva vataura kupupura kwavakaita chivi chihombe chavakataura nechekuti mumuri muno mandigere mandakaroorwa mekabhozhongora muno ndakakwanisa kuita chivi cheupombwe nevarume vanokwana kuita 11 chete 11 amai, but pa 11 vachonava ihama dzemurume wangu ndokutsudzura nemazita 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 kuti kuti bvu regai ndikubatei muromo vaisabyo manga muchitipaka misoro yenyaya dzamakatibatira nhasi mati kudini ichokwadi muri yezimbabwe mamwe mashoko andina mukoma KB ndei vana vari kuchema vachitizwa baba vakaenda kunyaradzo, asi vaenda kunyaradzo vakasvika kwakanzizvo regai ndimbodarika ndichinoona vana hama yangu ndokusvika vana vari pamasowe kuchinzi kune mwana ari kurwara, pavakaenda pamunamato vari pamunamato ipapo vakanomwiswa mvura yemunamato ndokubva fira pasowe ipapo ndokubva fira pasowe ipapo. Nyaya yandinayo imwe inosirisa nokubvunza nokurwadza muri yezimbabwe iri pachivu pandakasvika panzvimbo iyi zvakandinesa nokuti pakaitwa munamato pakaitwa bira ndiri kuzama kureva kuti panga pane muprofita kana kuti n'anga wandiri kutaura mubatsiri akanga aripo pamba apa pachinzi pane munhu ari kurwara ipapo, asi kurwara kwari kuita zviri kukonzereswa nababa vepamba apa, asi baba vana kududzirwanisa kuti ndimiri kukonzereswa, asi vainzi ndivo vari kukonzeresa mukati mekufamba nokubvunzirira. Asi vasvika apa pane munhu akauya kuzobatsira pamba apa akati ndiri kuda kupinda mutsimba imomo nyaya yakaita seiyi takamboita paEpworth yakaonekwa mune ihove Garcia hombe. Nyaya iyi mukoma KB yakanzi nemubatsiri waipano muine matsime maviri ende pamba ipo pane matsime mangani maviri, kwete rimwe rinokiwa rinocherwa mvura nababa chete, uyezve kana vachida kuchera mvura imomo vanotochera ivo past 6 zvichienda kana kuti before 5 kuseni. Okay, rinocherwa mvura ende tsime rinokiwa kana chicherwa na ivo ende imo iko zvinozvivarira kuti mvura yavo yavanoma ivavo inosiwa mubedroom inobva mutsime iroro amubve mvura yevamwe. Munhu akari kuzobatsira akati aiwa kurwara kuri kuitika pana painyaya yemutsime mutsime ndio vanoda kuti tibate chinhu chinokonzeresa chiri baba vandiri kutaura mukoma KB izvozvo vari kusuuka muviri wese nyama dzavo nokuda kwezvakazoitika, asi vari kuramba kuenda kuchipatara. chikonzero ndozvaita kuti ndive nenyaya iyi. baba Isabel magadhira here kunyudza gejo right mukoma KB ndiri mukati mekunyudza gejo regai ndingovhura ndichipinda murodhi inonzi Willowville takananga kwainonogumira tikabuda naWillowville tikasvika panonzi ipo paarea 8 toenda patichagarika ndo panoda kutangira pane marara tinogara tichitaura aya vaitofanira kuisa alamu yekuti kana yarira kana marara awanda votoziva kuti pano pai patanga nokuti patichagarika marara anowanda ende anovhara chii rodi rimwe side beta nokuti masenzi ari kure, asi rimwe side rinochengetwa huku nevanonotengesa hapachaiti marara atanga. Right, tobva ipapo toramba tichifamba pane 10 of iripo inoenda kuGlenville 3 tobva tadarika tabva ikoko todarika nepamasopa pedyo nesowo ramadzibaba Gamba vanoziva rodi iyi. Ipapo pane nzvimbo inogara magonyeti marori akawanda, marara ari murodi imomo mukoma KB nzvimbo yandiri kutaura iyi haina township haina mishe vanhu, marara ari rodi zvairi inotonetsa kupesera mota mbiri, marara achibva akata rimwe side rerodi nzvimbo yandiri kutaura kuda kuita 10 meters marara achiteera rodi ari murodi, mota kana nyimwe chiuya uku imwe inotobira kuti dzikwanise kupesera kuti rimwe side rinotosingiri nemakomba. Zviro zvakuchiita vanhu manje vakusvika mumarara aya ari murodi aya wobva vaisa moto wopisa kana vapisa zvinogona kupiswa usiku makuseni madota aye anenge
nemoto mota dzikasangana dzodarika nomaduta nechi ane moto zvinogona kukonzera ngozi yokutsva kwemotokari dzevanhu asi zviri kukonzerwa nemarara akazara murodhi. Kanzuru yadi kunobvisa marara iwayo. Zvechokwadi mukoma KB, ndikatarisa mayunifomu akapfekwa nekanzuro mazuva ano mukoma KB havakachena maizviziva here? Hamusi kutaura ava vari kukiremba motikari rava. Aiwa avachenge chaiva vanotsvairava vari mayunifomu manyowa. aiwi zviyezvi kuti vanzi make a plan zviyezvi vakabvakavhira vakachena. Saka vanotadza nekunobvisa marara. Ameno chiri kuitika ipapo Please. rodhi umu tiri kusvika mota dzinogona kuza rodhi Willowville kubva patichagarika kunobuda papolisi budiriro 2 ipapo rodhi yanongomira zvakanaka marara akatolainiwa pakati mukati merodhi chaimo chaimo. Zvino vanhu vari kupisa nemoto mota kana dzakupesana adzikadhumani moto anotirega ndibude onotsika imomo mune moto imo. Yes, motikari yakutsva. Tichingopedza safety ino kuGlenville ndikabva kuti Suzu ichiri mukati mwa njira amai ndikabwera kumweko pasopo rekani tibakagurisa tiri kudzoka baba Isabel vachinyudza gejo. Vangatibatsire seiko nenyaya yekunyazura pamwe chete kanekukaroi kwakazangarare paita munango pantedi webaba Isabel. Okay, hello pa National FM mukoma kanyemba na bosho zviri sei muchendi baba Simba pakwadza na Addington. Ndida kubata chagogo ava kawa. Gogo vane mhosva isingaiti. Vamwe vasingafanirwi kuvigiridza nyaya dzakadai so idzi nyaya idzi hatidzitendere muno muZimbabwe kuti mwana akabatwa chibharo nyangwe nemwana mudiki nyangwe nani anofanira kutosungwa munhu iye. Saka gogo avo anofanira kutosungwa futi itori mhosva yakatoita iwe wese nemuzukuru wavo akabata mwana chibharo. Saka vabereki vevana vanofanira kuita sei? Vabereki vevana vanofanira kuonesana kuti yona ika imi mwana wenyu akabata mwana wangu chibharo ndizi akapa mwana wangu chirwere toita sei otangira ipapo kana mwana chiripinda mukati opinda mukati jerera ona diki ririko. Nagogo vanofanira kupinda mukati futi vane mhosva Vanofanira kusungwa. vanofanira kusungwa ndo zvavakaita ndo vakatokonzeresa saka tichaziva manje kuti vakakonzeresa kuti mwana arepwe. Ya, zvakaoma. Aiwa tinotenda mukoma Addington Pwanya. Baba Isabel amene zviri kuita nhare dzacho edzai kufuna zvakare 0713938538 kana 0789600748 10 work iri kushupa. Hello pa National FM. Mukase. Tamuka mamukase. Enda zvinonzi rudo harurove wani. Ichokwadi rudo harurovi. Kusaka yakupirira chirongo akababa okura yamukadza. Baba awo mafungiro angu pane zvaiitika kumashure zvavanga vasingataure zvanga zvawandisa manje mumoyo muhana. Vaidi kuenda kurudo harurove vanobatsirika. Ndo dambudziko rinoitika nevarume havadi kusheya manje. Izvezvi manje vazviparira kane mhuri yese yatongozika kumhuri yese. Zvakaoma mainosta. Saka ngavaendezawo mukati vanogara imomo hanzi mazuva ano kusina mutongo werufu asi kune life. Vaenda kulaifi ikoko vanongonogara mukati vari mulaifi. Vogara ikoko zvavo. Ngavagare ikoko kwozoti gogo ava havana moyo isakarerwa nambuya akaisa asi akangorarama zvakanaka wani. Mainosta. Zvimwe zvinhu munoziva kuti tinorwadziwa nezvatinoitwa vanhu vabereki vedu ava saka unongochingona kuti nezera ravo iroro ngavangoendawo kuti mukati chakanakira Zimbabwe ine mukati. Ndizvozvo vakanganisa upenyu hwemuzukuru. Vakanganisa isi kuti akarirwana nagogo isa asi akangokurawo tikarirwa zvakanakawo tisina kumbunyikidzwa saka ivo ngavaende mukati gogo. Aiwa rega tinzwa kuti nyaya yacho ichafamba sei tinenge tichikupaika ma-updates acho. Ayo ma-update tipei yese kugurura rambai muchingotsvaga muchitipawo wedu we. Tinotenda ingoti turu vaviri vatatu. Vangosumuta vateereri vese vakateerera vagarisani pano paJangwedzi vozomutawo ana gogo Mpofu Addington Pwanya Langton Chingoma naGweja ndobva ndazomhoresa mudarasherera vabve pachimuti ndobva ndazomhoresa vakaenda mawarriors ndichingoti wedu kuda kuti mutidzirisewo nyika yedu iende mberi. Ndizvozvo izvozvo mba mandimhoreserawo makepula ese nemaliverpool ese nababa Isabel muamhorese mba manditirawo po kuna Mr. Mapfumo katatu. Mr. Mapfumo, the Caps United. Po, rikiti, vo. Zviri kufamba here? Zviri kufamba tiri kudekedzerwa nenhepe nyuro. Tinotenda nekutsigira nekusarudzwa kwamunoita National FM.
hatitosiyani pakubva pachimuti nabrian madhivanzira kuno kuti tinenge tiri kwati pa1 komando clanbone apo kunge zvikwekwe tibatsireidza tsudzurwa nabhozhongora idzi ndida icho chagogawa chapedzewa dhara ndida ichi chisina kubatwa nevanhu chomurume akuramba mudzimai wake achitengesa zvinhu pachinhu chokutanga kanyemba bhonzo muchato haugurwe munhu ari 1 munoenda kuyakuya wezvemutemo wekuti mbende yepaseparation handiti kana maenda paseparation kana zvakaramba kuchinja muchigura muchato muri pamwe chete kukoti kana muchato wagurwa pozotariswa nyaya yemudziyo kuti munogwanisa sei kushandisa sei mudziyo yenyu kwetoti unotengesa zvinhu ende muchindo akaita corruption pane zvaakaita kukoti akabvisa mari kuti kudaro akabvisa mari kanyeba ndikutokutaurira so akabvisa haungati hanzi zita renyu rashedzwa manga muri kupa hamuna kunzwa saka nhai gweja mari inobudiswa ichibviswa izvozvo inofanira kutambirwa here mari yakadaro pamutema haifaniri kutambirwa because corruption haitori munhu 1 munoita muri 2 haifaniri kutambirwa kone chitotambirwa yecorruption saka mhosva ine vanhu vanganapo ine vanhu 2 ani nani iye akabvisa mari neakatambira vacheko kukotu yes saka nyaya iri pamukadzi ngaachije koti oenda kune imwe koti kana kuti otoenda kutofona kugbv inoti 575 kuti abatsirwe naamai nyaya yacho yesvika ikoko kana kuti wobata advovho nyari womubatsira kuti oita sei nyaya yacho tiende mberi hakuna kuita utsinye wakadaro kuti ukaita wana 5 nomudzimai ungotengesa zvinhu ungomuramba from nuvo pakaipa aiwa regai katinzwe kuti zvinenge zvichifamba sei panyaya yacho chida pane kambotowana baba isabhoyo kuti wana wakanangidzira kuti uyu ndiye munhu atirepo aibva kuchikoro but wana wakazoti wakutaura futi wafutayo hazirie taitawo kutumwa update yacho ikamira sei akazobatwa mukomana akarohwa 15 dzakanaka purasi dzangu 20 aiwa tinotenda ingoswere akakonzeresa kuti nzvimbo inogara nevanhu vese ine vanhu vanosvika kuma 200 vese vanhu ava mudzimba dzavo mushaye basa kusunga vanhu vese varume nevakadzi kusanganisira nemukadzi wake kusara iye chete chikonzero ndigodobori anorapa vanhu kuti achisunga nekusunungura achirapa nhura ndichakupai mangwana kuti vanhu vakatambudzika kusvika zvazobuda kuti ndiye munhu ari kukonzeresa mudzimba dzese vanhu vaitopopura kuti vamwe vane mwedzi muviri mumba mavo hamuna zviri kuitika asi iye nemudzimai wake mudzimai akabuda hakuna zviri kuitika ndichataura zvakare nechikoro mukoma KB chinonzi climate change chiri pamadziva pachihuri pabusiness center apo boarding school vabereki zvavakataura pamusoro pechikoro ichi vachiti takomborerwa aiwa vari kufara tichange tinazvo mangwana ichokwadi muri yezimbabwe vanoda kundibata munondibata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 ndapota musabhipa sa Isaac Ndebvu Wasu Pazindoga po rikiti vu